Magadiko muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. DJ Mafaro, South East of England, South East of London, zvese zvinongoita Magadiko. A couple of weeks, 3 weeks have been away. Munoziva kapaya patinenge tiri kuti muri Zimbabwe kana Mwari atitendera tinenge tiri kuzobatana. Zvakaitikawo ndezvekuti I have a very close relative who answered the call from the Lord. Wakatungamira mudikani, saka takangoti rega timbotora mazuva mashoma tiri pamwe chete nekunyaradzana nemhuri. Magadiko ndosaka makandiona ndisiri kunge ndiri kubatika masondo matatu apfuura, asi tinotenda icho Mazimbabwe kuti tiri pano nhasi tadzoka by ginya by full force. Magadiko mese muri kutanga kusangana nemushamarari mukati mezuva ranhasi. Chirongwa chinonzi huchi pasina nyuchi, patiri kuinzirai vaimbi veZimbabwe live tichikurukura navo vachitiudzawo kwavari kubva nekwavari kuenda, zvavari kuronga, matambudziko avari kusangana nazo, rubatsiro rwavanenge vari kuda kuti tikwanisewo kuvabatsira nazvo. Ndinoda kutenda icho Mazimbabwe anochengeta imimi, ochengeta inini nemhuri dzedu dzese mufunge zvenyu. Kune vasiri kunzwa zvakanaka, Mwari weminana, Mwari weMazimbabwe ngaazokusimbisai nguva dzese, vakuchengetei nekuti ndo vanochengeta upenyu. Upenyu ndewaMwari. Ukaona munhu achizorora kureva kuti Mwari vanenge vati nguva yakwana. Ndinokutendai nekutsigira kwamunoita nePenyoro Simnet Radio. Ndiri kuno zvangu ku South East of England, South East of London, zvese zvinongoita kwese ku South East. Saka muri Zimbabwe mukati mezuva ranhasi ndinenge ndiri kusangana nechikomana chinonzi John Munoda Wafa. He is a gospel artist live from Monaville, Mavondero, Harare umo. Ndiye muimbi wedu wesondo rino asika pachivara kukuchingamidzai kuti tinyasofamba pa same level. Vega timbo daizi ndikuchingamidzei pachirongwa, Vanoda kufara inesu yasvika, vanoda kufara inesu kuti tifare, vanoda kufara inesu yakwana, vanoda kufara inesu kuti titambe, vanoda kufara inesu yasvika, vanoda kufara inesu kuti tifare, vanoda kufara inesu yakwana, vanoda kufara inesu kuti titambe, vanoda kufara inesu yasvika. Naiwe mwanasikana, naiwe mwanakomana, ndinoreva iwe mwana weZimbabwe, womuka uende kubasa unoshandira mhuri, kwete kungoti nhamo yangu, kwete kungoti nhamo yangu uchiswera ugere. Makadini vadiwa vateereri, zita ndinoitwa Actor kana kuti Brave Matovo. Makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi on your number 1 radio station Zimnet Radio. Tina DJ Mafaro, inini ndakamirira Mafaro Chete Promotions on the ground pa South Africa. Kune vanoziva zvavo, vanotoziva kusoti chayerereka. DJ Sugar in the house. Pata. Ako mukatidi. Timi makatisarudza. Atipindewo pano. Papiko pamwe patingapinde. Akuze kwepano pa Zimnet Radio Station sounding good all the time. Itepe nyona tiri kuno ku DZ Studios.
South East London. Tekupi kumwe kunaonekwa uchi pasina nyuchi. Hapana, ikoko chete ku South East London pa DZ Studios. Kuri ku UK, Zimnet radio station sounding good all the time. Your number one leading station. Ini DJ Sugar. Ndilotepenya ndiri kuna ku Zimbabwe. Changu kukanda matomu kuikokoko. Chimuti cherire iwopo wafamba nacho wakomana. Kune chibaba chandinotemba. Chandinoviziva kuti icho chocho kana chichinge chabata chimuti. Igobora. Tiani mumwe. Shingi Mafaro. Icho chacho chibaba chandinotemba. Chino striker. Agobora. Chiri pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe, ma upcoming artist. Tepfenyura manyu releases. Ziri kupisa dzacho. Ndakambokudzai kuti DJ kana vachinge vasvika DJ Sugar, Sugar pa Sugar, keso pa zvese. Combination yacho yoyi ukaona taibata na Shingi Mafaro kunoyedza chakaherereka. Zvinoonekwa pa Mafaro chete promotion chete tiri pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe vachangomuka vacho vachiri kukura iva vava ma upcoming artist nai. Tikati gare tobata vadana kuno kuma interviews tichinzwa kuti vari kuenda kupi uye vakabvepi. Zvese izvi zvinoonekwa pa Mafaro chete promotion uchipa sina nyuchi ane chikomana Shingi Mafaro. Tiani ko mumwe akasimudzire vaimbi vemuZimbabwe kunze kwa Shingi Mafaro. Wani DJ akazvipira kukuisa ikunze kuisa vaimbi vemuZimbabwe international. Tepfenyura ari ku UK. Tiani mumwe? Hapana. Kana DJ Sugar vapindira anochiziva kuti munhu wese anenge ari mavoko mudenga yaka mungazoti diko. Hapana, ndikoko asisina inini ndatofamba nacho chimuti pangu ndipapa chete kana ndangotudzura ipapapa ndakutokandira dhara rangu Shingi Mafaro. Kana ndinomusaruta murume yeyuyu ndinotomutyawo chibaba pasvika hapana kusvikika apasvikike zveransom. Kana ndinotopatyawo rega ndingoti fambe ndobva ndamukandira zvangu chimuti chibaba kufamba nebhora ari pakusimudzira zvekare vaimbi ndo basa rake icho chibaba chacho. Isu chedu chete vana DJ Sugar kutaura zvatiri kuona hatitaure kwatisina kuswera. This man is very excellent. Kupiko kwaungaende usina kumbopfura nemoko Mashingi Mafaro kunyepa mabaiza icho chibaba chacho. Ini DJ Sugar and I sign out. Bye-bye.
Yes, kana zvadai zvikamanje izi tozwa kuti tapa same level same gear 6 na 9 tsuro nenungu mumwe na mumwe chete makadiko ekaka muri yeZimbabwe musi weFriday munongoziva zvoitika musi weFriday chete uti pasina new checks iwe mukati mezuva ranhasi ndichange ndiri kupinda muMonaville maovhendeo marare ndichange ndiri kubatana nechikomana John munoda wavha his young brother kuna munyaradzi munoda wavha gospel artist wesvondo redu rino. Chirongwa chandakapedzera kuita ndakaita nawatenzi Howard Pinjizi tikafamba zvakanaka mukapinda papodcast pedu munochiwana mukapinda paYouTube munochiwana apana vari kundibata zvavo live paFacebook anzi marova maserious DJ ndikati aiwa DJ Ismailia zviri seiko andamoroma serious wena andamoroma serious fever yandivhiringidza mwana wamai zviri sei saka zviri kuitika muri yeZimbabwe mukoma John munoda wavha debut album ravo rinonzi ndidzivirirei rine 9 tracks segaro ziva tisati tapinda muhurukuro tisati tabatana nemuimbi zvatinoita ndezvekuti tinomborova mhanzi 3 kana kuti 2 kana kuti 4 zvichienderana nekuti tinenge tavabata sei. Saka toda kuti ndipinde paalbum rakanzi ndidzivirirei nditore kambo kanonzi musandisiye mumbovafila ekaka kuti zvityise vari kutibata vese ndokuchingamidzai pachirongwa uchi pasina nyuchi DJ Mafaro sungawani sungadhazeni go south east of London kana kuti England zvese zvinongoita mazita kupfekerana agomana imi. Saka rikatione nditore kamba kanonzi musandisiye muimbi wedu wesvondo rino mukoma John munoda wavha kubva paalbum yavo ndidzivirirei. Zimnet Radio. Number one. Release.
budza vamwe uchecks pasina new checks yemibwedo sondorina mukoma John munoda wavha album ndidzivirirei album racho riri kutopisa moto wengoma akambo kanonzi musandiziye mukandiziya ndega ndinoparara famba neni zvawo live pafacebook. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Vamwe vari kuti mushamarari hamusi kusimaira ndikati aiwa kainga wani mafara ari kubuda hamusi kundinzwa here aiwa hamusi kusimaira DJ ndikati aiwa DJ kana asina kufara nemi hamufare eka zviri infectious izvi ndikuratidza kufara kwangu kwese mfunge zvenyu kambo muna mato kukumbira kuna isho masimba usiku kuti musambondisiya ndega mukandisiya Satani anotanga kuvhiringidza zvinhu anondiataka wachona tisazosuduruka pana isho masimba ose zvakare makadiko mese kwese kufamba zvedu mbichana kuti ngaite seiko zedu muse Friday Good Friday kune vazhinji vachanga vari kupinda kuma Good Friday services mwari kuitire zvakanaka kusanganisana neEaster holiday. Tati mumwanzwa mukoma John munoda wavha nawo pachirongwa nhazi ndo marovero awo ndo mapakuriro awo ndo poto yawo mamiriro yakaita chirwe zvakanaka. Kamwe kambo kandiroda kutora paalbum yacho iyo ine 9 tracks kanonzi shonga inhumbi dzokurwa nadzo kugara uri ready nemaweapons, be armed for your enemy. You can never go wrong with Zimnet Radio. Mafaro on Zimnet Radio. Say so much for tuning in, eh?
zakanaka ndokamba kanonzi shonga inumbi dzokurwa nadzo. Kanoita kakanyorovera akaite zveransom zvekumhanya akuzi kunaya. Zimnet Radio kane flavor kane danger. Kamukarumva album ndidzivirirei album rangu maJohn munoda wavha muimbo wedu wesvondo rino dzimbo dzechitendero. Kamwe kandiri kutora paalbum yaje kanonzi muchatongwa. Munhu wese uchanosikirwa nezuva rako raunenge uchitongwa kubudikidza nezvawakabata zvichitariswa kunzi kouya wausingawirirani naye uya kuti chakaitika asi soko rakati dana naye. Vakomana imi nako makadiko uchi pasina nyudzi. Album racho itsva riri kupisa hanzi chakanyanyisa chikuda kutodirwa mvura nekuchiri kupisa. Moto wealbum, gospel album. A brand new release. Mimi mavekura ya vana vacheche vasikana zvaite sei. Mimi mavekura ya vana vacheche kuno kuchema kuno pakudenga makandiura ire vasikana kuno kuchema kuno pakudenga makandiura ire vasikana. Ndaida zvangu kuva muvhangeri munyika iyo yamunogara. Ndaida zvangu kuva muparidzi munyika iyo yamunogara. Ndaida zvangu kuva mufundisi munyika iyo yamunogara. Saka makandiuraya ire vasikana. Makandiuraya ini makandiura ire vasikana. Ati makandiuraya ire vasikana. Zimnet Radio. Number one. Parikutibata vese, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Misty Chimutanda zviseko panori chapo. Ekaka kotoita zokuita seiko. Vasikana muchatongwa kanimi, vakomana muchatongwa namai. Hapana munhu asingatongwe, munhu wese. Kubva paubhamu ndidzivirirei mukoma John munoda wavha muimbi wedu wesvondo rino. Mukoma Louis Ngara zviri sei, thank you so much. Sorry nokupesana mwana wamai. Wamanzizi kudai zikuda kuedza kuona kuti mishina yangu inge iri pari nani. Ndibatana namukoma John munoda wavha from Monaville mavho ndio Marare. Muchatongwa na Mwari Baba.
24/7. Zimnet Radio. Number one, number one, number one, number one. Kane naro. Chakanyanyisa chiri kupisa mazuva ano chiri kutobatwa neDish Tower. Paubva mutonapo muri seiko. Sawira wechipfupi zviri sei. Ndosanoita zvangu musi Friday pahuchi pasina nyuchi kurova madzidzi vana Zimbabwe. Vamwe vakazodetsera zvikazitamba nendijairani kusangozivana chete. Gadzirisa mafambiro ako nekuti wadedzwa wadaira uchanotongwa. Garisika nezvamwe, ita zvakanaka nevamwe. Munhu wese anosangana neJudgment Day. Mukoma John munoda wavha ndidzivirirei kubuda pamona view mavhondero apa. Batana nawo manje so. Vaubva rine 9 tracks vanoda kutsigira vaimbe veZimbabwe vanofarira mhanzi dzechitendero ndo maubhamu anofanirwa kunge muina waya. Mbochaya runhare haruna kunyatsoti keche. Ndoda kuti nditore kamwe kambo zvakare achipera akandofunga zvinenge zvakuita kuti ndibatane namukoma John munoda wavha. Munin'ina wamukoma munyaradzi munoda wavha vese vanorwa gospel music. Kambo kanonzi ndiye Jesu. Kambo kachipera aka atofunga zvinenge zvakuita kuti ndibatane namukoma John munoda wavha. Ndibata vese via Facebook live. Thank you so much. Sanga kutangana nemuimbi nemushamarari nasi kondozozve. Welcome to this station Zimnet Radio. Kana kakaporerera zvako kakaporerera. The hottest new music.
kurovererwa pamuchinjiko kufira kutadza kwedu kweze. Kuna mumwe akapira upenyu hwake kusunungura mhuri jekerere kwese kwese. Takapuwa fresh page kuti titange kunyangadza kwese kwanga kwaitwa kwakapedzwa kwakagedzwa kwakazorwa ropa raisho masimba ose pamuchinjiko. Aroverwa kudaro pazuva rechitatu wakasumuka wakakwira kudenga. Nguva yatakatarisana nayo nguva yeEaster ineyi ndopa zvakaitika zvese ipapa. Aroverwa achivigwa achimuka muzuva rechitatu. Mukoma John munoda wavha ndo muimbi wedu wesondo rino. Ndakupromisai kuti kambaka kachipera akatofunga ndenda kubatana nawo mukoma John munoda wavha pamona vyo. Avondero ini ndiri kuno zangu South East of England kana ku South East of London. Studio mango DZ Studios. Parikuti bata vese, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna mafaro huchi pasina nyuchi ndo stare chirong. Mukoma Magidi, thank you so much. Mukoma Machaka, parikuti bata pa blues, pa blue apa. Mukoma Nicholas Machaka, zviri sesei. Takafunda tese pamfako zaiwani gore ripiko 1986 nai. With a roll back those days, good days. Koma name. Right, muri Zimbabwe zakuitika panapa ndezvokuti mavafila mukoma John munoda wavha wa gospel artist wesondo rino. Vane debut album yavo inonzi ndidzivirei ne 9 tracks, saka tarova 4 ndinodaira kuti hamaitirwa zvakanaka nadzo. Saka panapa rega ndichiona kuti ndichaye runhare, kana ndoda kuchaya runhare paHarare as we speak, ndoona kuti ndingabatana here namukoma John. Koma naimi, don't go nowhere. Rambai muripo rega ndione kuti tambo dzangu dzinobatana here naHarare now. I hope kuti network inenge yakatitira zvakanaka. Kona kudonha kwenetwork nekuti aiwa kaya tajusa airtime tajusa. Ngai ndione ndichaye runhare tione paHarare. Mhuri yeZimbabwe zvakakuimbisai kwandaita kuti ndichange ndiri kubatana namukoma John munoda wavha. Yes, tabatana. Mukoma John mungari kuchingamidza vatereri pachirungo huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi musi wechishanu mubva mangowabatisa kuti anonzi John munoda wavha ndiani, munobva nekupi? Ndinokuchingamidzai vatereri nemufaro, rangu zita ndinonzi John munoda wavha. Ndinogara kuno kuHarare. Yes, ndo muimbi wedu wesondo rino mukoma John munoda wavha. Vanhu vamuning'ina kona mukoma munyaradzi munoda wavha vanorwa gospel zakare. Saka mungada kutiudzawo kuti imimi zvekuimba izvi makazvitanga rini? Vatereri kuno vari kutibata vese tiri pachirongo huchi pasina nyuchi patinokuinzirai hurukuro nevaimbi vedu veZimbabwe. Ndina mukoma John munoda wavha mukati mezuva ranhasi vanoimba dzimbo dzechitendero. Takabata album ravo rinonzi ndidzivirirei, ndori nedzimbo dzatinenge tichikunhonga apo nepapapa rinova debut album ravo. Saka mukoma John tiziviseka kuti zvekuimba izvi zvakauyawo sei mamuri, makazvitanga sei? Ndakatanga zvekuimba izvi ndine 10 years, and by that time ndanga ndiri ku primary school tichidzidza pa MUgo High School inozikamwa nekuti Kapota. Saka ndaingofarira kungoita zviya zvemusic pangoita radio, ndakutowanikwa ndiripo taingokura tichingoridza zviya zvimagaba tichizama kuti tikomboze zvimanziyo. Dzamara ndatoona kuti ndine chipo nai, ndokubva ndachizopedzisira manje
ndava kuenda kunoridza piano manje. Yakanga iri muhall yechikoro chataidzidza ichocho. Ndakuzama kutevedzera zvandambonzwa zvichirira paredhiyo paye. Zvichienda zvakadaro kusvika vamwe vatozoona kuti mukomana uyu ane chipo. Asi dambudziko rakanga ronetsa nderekuti toita sei kuti tirelease album apa ndichiri kuchikoro. Saka takaongoramba ndakazopedzisira manje ndakuchidedzwa kuma conferences. Ndichienda kunoridza conference apo neapo, maconferences echechi. Zvadaro manje ndakazosvika pagore ra2016 pandakazongofinancewawo nevamwe. Vamwe ndi Mr. Chandafira vari ku-UK. Ndo vakanyanya kuplaya party hombe. Vakakwanisa kungondibatsirawo nepavaikwanisa kuti ndikwanise kurelease first album rangu ratinaro muno muzuva ranhasi. Ndingangoti ndo kachinhorondo kadiki pamusoro pangu. Regeraiwo nditi aiwa tinotenda zvikuru Mr. Chandafira muri muno mu-UK nekusumudza kwamuri kuita vaimbi zvichisanganisirawo namukoma John Munoda Wafa avo vari kutestifya muri yeZimbabwe ichinzwa. Aiwa muri ikoko mwari kuitire zvakanaka, munoda kuti muzobatana neni tizoona kuti mukuzigonawo sei, pamwe tingangozowedzerawoga zvatiri kuita izvi. Aiwa mwari kuitire zvakanaka Mr. Chandafira, mufunge zvenyu nekusumudza kwamakaita mukoma John. Right, mukoma John, tibatisei tinzwe kuti panyaya yenhingirikiniri inzwai kamanje panapa. Manzi yenyu ndinozwa kuti ifirst album renyu ramaburitsa iri riri kugashirwa zvakadini mumhuri yeZimbabwe. Nemhuri yeZimbabwe kunogaiwa takutofamba naro, vazhinji vanenge vachitoti wapo nepapapo vachitoti ndiani ari kuritsa uyu. Saka aiwa kunoku paZimnet Radio vanhu vakuiziva manzi yenyu, kunyanya title track inonzi ndidzivirirei kugospel channel kwedu aiwa iri kufamba saka tibatiseiwo kuti muri yeZimbabwe pamakaburitsa album renyu apa vakagashira sei manzi yenyu, iri kutambirika here manzi yenyu iyi? Manzi yedu ichiri kutambirwa chaizvo. Vari kuitambira pari zvino, vari kuiridza, vari kuratidza kufara zvikuru kwazvo nayo music yedu. However haisati yanyanya kusvika zvayo matingati munyika yose, but pari zvino yati fambe chaizvo. Uye vazhinji vari kuifarira zvisingamboiti. Iye zvino izvi tine album rimwe chete. Album redu rinonzi Ndidzivirirei ratakaburitsa 2016, end of 2016. Saka latest ya 2017. Zvinhu zvese zvinoda kutendwa, uyezve munhu paunoita chinhu chese unenge uchida kuti chigasirike. Saka aiwa tiri kuzvitenda chaizvo kana manzi iri kugashirwa nemhuri yeZimbabwe, nekuti ndo vazhinji vatinoitira. Ukaita chinhu hausi kuitira iwewe asi unoda kuti mhuri yeZimbabwe ifare, inzwe, ifambe nemasoko, nekuti vamwe vanoparidza nemimhanzi, vamwe vachirayira nemimhanzi. Saka unoda kuti zvinhu zvaunenge uri kubata nemaoko ako aya zvibenefite vanhu. Tinozvitenda zvikuru nekutambirwa kuri kuitwa manzi yenyu, first album renyu Ndidzivirirei. Mukoma Munyaradzi is your brother. Mati mamboimba pamwe chete here kana kuti mune urongwa hwekuti muzobatana muchitsikisa album here? Pakuimba tese namukoma wangu apa hatisati takuimba tese. Sezvo ndichida kumboona kuti iyeni pachangu ndiri ndega ndinokwanisa kusvika papiwo. Later on kana zvichizobvira tichazoita hedu collaboration, asi pari zvino ndichiri ndega.
vatereri munoda kuti muzive kuti mukoma Munyaradzi munoda wafa vane kambo kanetsa kanonzi Border Tavara is the brother kona mukoma John munoda wafa. Ndosaka tanga tiri kuvunza tidinzwe kuti zvakamira sei kuvanomboimba vese here, asi muri kungozinzira mega mukoma John kuti aiwa ndiri kuda kumbozvimezha ndega ndisina kuberekwa namukoma. Aiwa hazvina kuipa nekuti zvinoita kuti munhu uwane nzira dzakasiyana siyana dzekuti usumuke. Titarise panyaya yekunyorwa kana kuti kugadzira album renyu rine 9 tracks. Meno kuti rakakutorerai nguva yakadii kurigadzira kana kuti zvinokutorerai nguva yakadii kuti maakuda kuti muite come up nealbum idzva? Tanga kugadzira album kusvika razotsikiswa hazvitori zvazvo nguva yakareba nekuti nziyo chaidzo tinenge tine nziyo dzakawanda. Saka uye vanhu veband redu isu vanokasika kubata masongs atinenge tichiita zvekuti kana taakuita rehearsal yatinoita hazvizotitoreri time yakawanda zvekuti kana tichingori nemari chete yekugadzira maalbum edu hazvimbotitoreri nguva yakareba zvekuti month album rinenge rapera zvakanaka. Zvimwe zvinoitika vatereri ndezvekuti pamuri kunzwa chinzi album rinogona kutora a month kuti ripere, asi zvinenge zvaitika ndezvekuti kuseri uku kunenge kuchiitwa mapractice kumashows vachimbosembla dzimbo dzisati dzarekodwa, asi pavanenge vakuzoti takuda kuchipinda mustudio kuti tigadzire album a month ndinowirirana nazvo nekuti pamwe pachona zvinenge zvakuda kuti musevhe macost emastudio fees nezvese zvimwe zvezve, saka munenge matombogadzirisa kwese uko zvinhu zvese zvatoita sei zvatobatanidzwa makutoziva kuti apa tinoda kudai. Saka I think munenge maakudai very short time mustudio kuitira kuti musazokwara pamacost nekuti mazinehuku macost achona iyo aya akatozviomerawo zvako kana uri munhu wekuti hauna finance yekuti ufinance production yako uchishanda on borrowed time. Saka aiwa tinotenda vamwe vakatiudzawo zvavo kuti gore rinogona kukwana vachigadzira apo napapo vachichinjinura instruments vachigadzirisa malyrics as well, asi mimi 1 month I think all will be ready. Aiwa tinozvikudza chitibatisai rega tioneka tatofamba panapa tisina kumbonzwa kuti iro band racho rakamira sei. Kuna vari kutibata ndiri kukurukura namukoma John munoda wafa is a gospel artist wedu kubva paZimbabwe vanofamba nechikwata chinonzi The Conquerors in Christ. Album ravo nonzi Ndidzivirire rine 9 tracks, ndio muimbi wedu wesondo rino. Saka mukoma John tibatisei kuti chikwata chenyu chakamira sei? Band redu iri rine vanhu 7. Pama keyboards paneni John munoda wafa na Knowledge Makaudze, then pa drum kit pana Takunda Mavhuramiti, then pa bass guitar apo pana Mr. Masanga, then kuchiti ma backing vocalists pana Taviso Sivanda, Whitney Mufambi na Miriro Ndava. However tine vamwe vatinozongotsvaga kana zvichienderana nefunction yatiri kuenda kuti pangazodiwa vanhu vakaita sei, but specifically yezvino izvi 37. Vatereri rega timbomwira tichage zviri kutonhorera nekuti kunenge kwakuti dziye mukoma John vanoda kuti vatimwire futi nekuti kutaurisa kwacho kunozoomesa pahuro. Rambai muripo mukoma John, rambai muripo, musamboenda kure. Ndinokuchingamidzayi pachirongwa uchipasina nyuchi na mkoma mafaro, uchipasina nyuchi na mkoma mafaro, padura renziyo nanandra chanza ndanandra munwe. Ndinokuchingamidzayi vatereri, ndini wenyu Makingwazi nenjanje express chechi yepanze aizare makatirira kuchirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro
payo number 1 station Zimnet Radio Woodchest. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamusvovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Alongside Dr. Sawanda Band inside Mega Band Studios. Shabara bari bare. Yeah, man. Those are tonight. Penyuro ino kwenye mimanzi. Nichaiterera kushika ndaneta. Uri kuse imori inapita. Ino nena kita warume wei. Penyuro ino kwenye mimanzi. Nichaitengera maoi oi. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakateerera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ. Ndichakutengera Mercedes-Benz. Ivi muri pakati pemoyo wevaimbi. Zimnet Radio yabiwa. Penyuro inokwenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita bima oi. Uri kwese ingori inapita. Nichaitengera maoi oi. Pakurudunura mhanzi chaipo malatest zvirongo zvakasiyana siyana nachikristu netsika zvakafukidza dzimba matenga namen's corner zvese zvinowanika paZimnet Radio kuda kufadza mimhuri yeZimbabwe katozosanganawo zvedu pachishanu kudaizve takuunza uchi pasina nyuchi kondozvozve kufadza mhuri yeZimbabwe mudiaspora. Takapikira kufadza mhuri yeZimbabwe. Gerai tipinde paalbum ndidzivirirei. Tinoda kuti titore title track yacho kanetsa kamba akandidzivirirei munamato kukumbira kuna Ishe Wamasimba Ose, kukumbira kuchengetedzwa, kudzivirirwa kune tsembe dzaSatani miedzi yakasiyana siyana. Rega tivanze mukoma Johnny munoda wafa kubva paalbum ravo ndidzivirirei ndo title track yacho yatiri kufamba nayo. Ndinoziva muvengi Satani aripa basa kundiwisa nekundipa kuzvikuza ndikangozvikudza ndaparara. Ndinoziva muvengi Satani aripa basa kundiwisa
never go wrong with Zimnet Radio. Ndinosiwa muvengi satani aripa basa kundiwisa nekundipa kuzvikuza ndikangozvikudza ndaparara asi ndinosiwa Mwari wangu amundisiyi ndichiwiswa muchandidzivirira kubva kumuvengi satani asi ndinosiwa Mwari wangu amundisiyi ndichiwiswa muchandidzivirira Shingi Mafaro on Zimnet Radio. makanzo kakambo ndidzivirirei kanova title track yealbum ya mukoma John Mudoda Wafa, muimbi wedu wegospel wesondorino kanoita kukumbira kuna Mwari nguva dzese. Unoda kukumbirira mfunge zenyu nokuti zvinhu zvinotivhiringidza zvakasiyana siyana. Mukoma John, mungari kutibatisawo here kuti mune vamwe vaimbi vamati mabatana navo kana kuti vamakamboridza navo before mazo nechikwata chenyu, any collaborations dzamati maita kusvika pari zvino? Pavaimbi vatinobata navo so far tiri kuzama kuti timboona kuti isu nava Lucky Kumene tingasvika papi, ndo vatiri kuda kuti tione kuti tingatanga kushanda navo kusvika papi, nekuti so far tiri kuzama nepatinogona napo kuti tironge mashows takabatana. Tinoda kutenda kubatana kwamuri kuita namukoma Lucky Kumene with the Power Express, muchifamba pamwe chete nawo muchironga mashows pamwe chete. Mungada kuziva kuti mukoma Lucky takange tiri nawo masonda abvura paserapo, tofunga 4 or 5 weeks from today takakurukura nawo pachirongwa panapa. Aiwa, tinokutendai mukoma Lucky murambe makadaro kusumudzana kuberekana. Mwari anotikomborera tikashanda pamwe chete takadaro.
Regai katimbotarisa pakunyorwa kwemhanzi kuti munozvipiwawo sei, munonyora sei mhanzi mukoma John? Vatereri vangade kuziva kuti pamakachida kuti rega ndiburitse kama kanonzi ndidzivirire yaka, zvanga zvauya sei, munopuhwa sei, munorota here imimi? Nekuti vamwe vakati vanorota kana kuti vamwe vachingofamba kudai izvi mhanzi inongoya musoro kwakutozosangana neboys kwakutopinana nemainstruments kambo kakutobuda. Munonyora pasi here, mune bhuku here? Zvinoitika nesu manje ndezvekuti mhanzi hatiitidze kunyora kazhinji. Ndinongonzwa music ichitoringa mumusoro mangu kutoti song iyi ndotonzwa nemawedzi acho nani, ndotoinzwa iri instrument mumusoro, ndichitozvinzwa ndichiimba ipapo. Then mumusoro ndototanga kuona diagram yekeyboard ndichitoridza ndichitoteedzera manotsi ayaya, zvekuti kana ndakungoenda pakeyboard ndakutoteedzera zviya zvandanga ndichinzwa zviya. Then nekufitira mawedzi ayaya anga achibuda ipapo, then zvatopera takutodzidzisa vanhu song yacho nani, totozosvika pakuitsikisa. Aiwa munhu, kana une chipo chako ndechako, kana ukaenda unoenda nacho hapana anokutorera. Zvedi vamwe ndo vakatiudzawo kuti vanopota vachinyora vachiisa pasi, vamwe vanorekhodha mafoni, asi munongozvinzwirawo kuti mukoma John vanopuhwawo zvakasiyana nevamwe, vanotongonzwa mhanzi ichirira musoro mawo, kwakutobatanidza, kwakutoronga, kwakutobatana boys. Aiwazve, Mwari akuitire zvakanaka nechipo ichocho. Rega titase painspiration, ndianaka kuinspire uyezve mungade kubva mangobatanidza here nekuti udza kuti ndevapi vaimbi vamakakura muchifarira? Akandiinspire kuti ndizoita muimbi tingangoti ndibaba vangu. Baba vangu ini pachikoro patakadzidza ndivo kare kare vakanga vari ticha ipapo. Saka ndichingosvika pachikoro ipapo ndakaunza kuti baba wako vachiri pano apapa vaiimba, vaiitisa zvemusic. Saka ndakangoti saka niniwo sei ndichitadza kuita sezvakangoitawo baba vangu. Ndo pandaka pamusoro paizvozvo vamwe vaitaura futi nezvemukoma wangu Munyaradzi, vachiti akatrainwa nababa vako, asi ini manje baba vangu vakanga vasisiripo ipapo. Saka ndaifana kutoita work ndega. Saka ndingangoti ndo vakandiinspire kuti no, kana ivo vakazviita neniwo ndofana kuita. Ndo pakatangira shungu dzangu ipapo. Ndichikura vaimbi vandaifarira vaisanganisira ana Charamba, ana Fungisai. Tichiri vadiki taitoteererawo vana Macheso zvisingamboiti, nana Chamunorwa neBeta. Ndo vaimbi vataifarirawo, nana James Chimombe taitovadisa zvisingaiti vaimbi ivavo. Semuimbi mutsva hari kusumuka changoburwa ikaka chiri kupisa, hanzi chiri kutoda kubatwa nedhijitauri nekuti chiri kupisa. Hanzi chakanyanya kanjani mhanzi pamaradio stations kumba ikokoko? Mhanzi dzenyu dzati dzakurohwa here uko kana kuti hadzisati dzasvika kumaradio stations? Zvakare kumacharts mati mapindawo here kumatop 20 anoitwa nepenyuro dziri kuZimbabwe ikokoko? Panyaya yekuridzwa kwemusic yedu pamaredhiyo dziri kuridzwawo apo neapo. Dzasati dzakunyatsoridzwa zvadzo, but dziri kuridzwawo zviri nani, zvokuti vamwe vanoziva vari kudzinzwawo apo neapo, but hasati dzanyanya kukurumbira zvadzo zvakanyanya, zvekuti nekufamba kwenguva nekuda kwemashows aya tiri kuronga tichange taakuzikanwawo, zvekuti dzinenge dzakurambawo dzichiridzwa sezvinoitwawo vamwe vaimbi vepamusoro. Kana kuri kumatop 20 dziri kuvhoterwa chaizvo music dzedu, tikatarisa top 20 yelast week iyo iri pashure mbijana, music yedu ndopa yakatanga kupinda ipapo, yakabva yapinda iri panumber 18 inonzi Ndidzivirire iyo.
yakanga ine 690 votes. Then last week Saturday yakanga iri pa number 10 ine 902 votes. Saka tiri kuona improvement ipapo, yakatopinda mu top 20 Radio Zimbabwe. Saka mukoma John muri kufamba negiya rakanaka. Kana matopinda mu top 20 kudai matopinda machatsi mu radio nepenyoro dziri pa Zimbabwe. Kana kunoko haiwa matokurumbira. Ibasa kari kodozoze ndosatinoda kamuri Zimbabwe kuna vari kutibata muna mafaro wechirongwa uchipasana nyuchi mafaro chete promotions patinokuinzira vaimbi veZimbabwe tichikurukura navo, vaimbi vari kusumuka vatsva madhara zvichifamba zvakadaro. Saka mukoma John, regai ndimboti mutionese nyaya yemachallenges semuimbi mutsva ari kusumuka kudai. Ndapi machallenges amuri kusangana nawo pamwe chete nechikwata? Ngangoti dambudziko ratiri kusangana naro segrupu redu inyaya yetransport. Hatina transport yakanyatsoita zvakanaka yekuti ingakwana vanhu vese vebhendi. Saka totofana kutoti tihaye transport dzimwe nguva kuitira kuti tiende kwatinenge tichida kuenda, uye kuti we are still facing some financial problems due to the fact that mass students tinenge tichiri kuita tiri vana vechikoro. Saka kwekuzowana mari dzakawanda dzekuti tiite zvese zvatinenge tichida ndo zvingazongotinetsei mbichana. Nenhau yemainstruments edu futi haana kukwana sezvatinotarisira kuti band redu riende mberi. Ndimwe yemachallenges futi atinosangana nawo. Ndine vaimbi vazhinji vandati ndataura navo pamainstruments papapa netransport ndo zviri kunyanya kubaya vazhinji. Pamunohaya pacho pamwe munenge muchichajwa pekilomita, pamwe unzi $1 per kilometer depending nekuti kwamuri kuenda kwakareba sei. Mainstruments muchihaya PA system yakakwana zvese kuti zvinyatsoita. Saka kutorwisa chaiko, kutorwisa. We just pray kuti zvinhu zvenyu zvichakufambirai. Album ndidzivirirei ne9 tracks. Mungade kutora mukana uno here wokumboti vatereri vanzwe kuti manzi dzacho dziri paalbum ipapa ndedzipi, uyezve dingindira radzo nderipi? Chatanga netrack 1. Track 1 pandaizama kunyora song inoti ndidzivirirei, ndaizama kutenda Mwari nechipo chavakandipa ndichitayo vanhu vevanhukadzi kazhinji uye pride inodonedza munhu kana akange zviya kurumbira nechipo, uye vanhukadzi ndevamwe vanhu vanogona kudonedza munhu zvekare. Saka ndaingoti Mwari vatidzivirirewo kubva kumuvengi, nekuti basa iri tinenge tatanga iri rinoda kushinga, rinoda nyasha dzaMwari, nokuti kazhinji vanhu vazhinji vari kudonedzwa nepride vaimbi vedu vemuno muZimbabwe. Tochitarisa number 2 inoti ndiye Jesu. Taitaura nezvaJesu kuti Jesu vakangozvipira kuti fira pano panyika sevatadzi. Saka nekuda kwerudo rwavakatipa irworo, ndakaburitsawo kutambudzika kwake, kuti akarohwa, akatukwa, akapfirwa mate pamusoro pedu isu vatadzi kuti tiponeswe. Saka ndiye watinofana kuti tinamate, ngatichimupa irumbidzo tichirega kumutadzira, nokuti patinenge tichitadza paya tiri kudzimbira mavanga ake. Ngatichimuraramirawo tichiita sezvaanoda, kuitira kuti vafarewo vaone kuti zvokwadi ndakafira zviripo. Pasong yedu yenumber 3 inoti dzokerai, ndaizama kureva kuti kune vamwe vanhu vaizikanwa vachiita zvakanaka kubva pekutanga apa, sine kuda kwemafaro enyika vakazongonyengereka
vakabva vangoedukawo vakanoita zvimwe zvinhu zvanga vasingatarisirwi. Ndo vatiri kuzama kuudza kuti aiwa chidzokerai panzvimbo dzenyu dzamaiva muri kare kuti Jesu chero vaakuuya vazokuwanai muri panzvimbo. Pasong yedu yenumber 4 musandisiye taingoda guidance yemweya mutsvene tikada kutarisa Matthew chapter 28 the last verse inotaura pamusoro pekuti Jesu akuenda kudenga, vakati tarisai handikusiyei muri moga asi ndichakutumirai mweya munyaradzi. Saka mweya mutsvene uyoyo wakanzi tichatumirwa naJesu ndiye wataitayo musatisiye tega, mutitungamirire nokuti mukatisiya tinorasika. Ndo zvataizama kutaura ipapo. Patreki yedu number 5 muchatongwa taitarisa nyaya yevasikana zvikuru wekuti vanogona kufurirwa nevakomana opedzera vava nepamuviri vozorasa vana vai. Vakomanawo vanofurira vanasikana vovapa pamuviri, then vana mai vanogona kufurirawo vana vavo vanasikana vongovati mwanangu wadiwa roorwa nemunhu uyu. Munhu uya achifungidzirwa kuti dzimwe dzenguva anogona kuzochengeta mwana uyu, but ndichaona kuti munhu iye futi zvaanenge ari babawo zvavo vatokura vachingoda kutambisa vanasikana vai. Saka nyaya yese inozonopinda pakuti iko aiwa mose nezvamakaita izvi zvimuchanotongwa naMwari, kunyanya vasikana vanozopedzera vakuchiuraya vana vacheche vai vavanenge vakawana nekuda kwemisakanzo. Ndo vatinenge toti zvaiwa muchatongwa naMwari, nokuti vanasikana ivava vachazonotaura kudenga uko kuti iko vava kutitongesa manje, kuti iko ini maigozondiurayirei, ndakanga ndichidawo kuva nemi panyika, dzimwe nguva ndingadai ndakaitawo chimwe chinhu kana ndakazokuchengetai, saka makandiurayirei, zvokuti uchaona kuti pakupedzisira toshaya mhinduro, topedzisira taakunotsva kugehena. Pasong yedu number 7 inoti munondisiyirei, taiedza kuti titaure nezvekuti pamazuva ekupedzisira tichitarisa Matthew chapter 7 verse number 22 and 23 yaitaura pamusoro pekuti vazhinji vachauya vachiti kweni ndaiprofita muzita renyu Mwari ndichiita zvakasiyana siyana asi makundisiyirei. Asi papo Mwari vachataura kuti handikuzivi nekuti hamuna kundinamata. Saka taizama ngoti vanhu dai tagadzira nzira dzedu tazama kufamba munzira inoda Mwari, tirege kuzozvidemba pakupedzisira tichiti Mwari ndaita zvakanaka izvi asi makandisiyirei. Tichaona kuti pane zvese zvatinoita pano panyika tichiitira vamwe tinenge tichitoitira Mwari, nekuti Jesu pavanoti kuvanhu vanenge vari kuruboshwe vachanzi ibvai imi vaitiwe zvakaipa nokuti handikuzivi, makandiona ndine nzara mukasanipa chekudya, makandiona ndakashama mukasanipa chekupfeka. Saka vanhu vaizoshamisika kuti isu Jesu hatina kumbokuonai muchiita izvozvo tikasakubatsirai. Saka Jesu anoenda mberi achiti vose wamaiitira zvinhu izvozvo maitoitira ini. Saka zvimwe zvinhu zvatinoitira vamwe vanhu tinenge tichitoitira Mwari tisingazivi kuti tiri kuitira Mwari, whether taita chakanaka kana kuti chakaipa. Song yedu number 8 rava zvose nenumber 9 mahymn songs kuchechi kwedu atakangotorawo semahymns andinonyanya kufarira zvikuru, anondiswededza zvikuru pedo naMwari, sekunge rava zvose inova number 8 inotitaurira pamusoro pekuti ticherechedze zvatakaitirwa naMwari. Nenumber 9 inongokurudzira maKristu kuti tirambe takashonga nhumbi dzedu dzekurwa, timire musimba guru tigokunda tichirwa nemasimba aMwari, nokuti isu tega pachedu hatigoni kurwa tega, zvinotoda mweya waMwari, zvinotoda simba raMwari.
dzokoro rine simba wakadaro ngoma Freddy Kavupi muri yeZimbabwe. Ndina mukoma John Munoda Wafa, gospel artist vanofamba nechikwata chinonzi The Conquerors in Christ. Album yavo ndidzivirirei ine 9 tracks. Ndiye muimbi wedu wesvondo rino. Vataurisa regati mboti vatsvage mvura yekumwira mwira. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Today's best music. Another variety pack. 9 in a row. More music, more variety. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Hello, Zimbabweans and the internationally. My name is Lucky Kumene. You're tuned to your number one internet radio station, Zimnet Radio. DJ Mafaro, very tea, vachiklikarido. Rega tipinde zvakare paalbum ndidzivirirei nditori kambo rava zvose kakamanza vachitsanangura nezvako kambo kacho ikakaka. It's one of the hymns dzavanoimba kukereke kwavanopinda kana vaitira zvakanaka vachibva vakatora vachibva vakabika vachibva vakawedzera maspice kachibva kabuda zvakanaka. Rega tikanzwe kambo kanonzi rava zvose mukoma John Munoda Wafa. Zimnet Radio. Number one.
kanoita kamborava zvose kubva paalbum Ndidzivirei kakaporerera kari soft and cool. Kana masoko acho futi zvakabva zvanyatsotsetseka maiwe zvangu. Wakazoti ndinenge sadza remurwere. Goma naimi aiwa, well done mukoma John, well done. Album rakanaka mani, rine 9 tracks album racho. Hatikwanisi kudzirova dzese mhanzi dzacho dzese dziri 9 papa panapa pachirongo panapa. Asi chamunoda kutsvaga manje original racho. Album riri kuwanika for $1. Unokwanisa kuwana album rako OG chairo. Saka mukoma John ndichati vazotipa contact number dzavo toona kuti tingazvifambise sei kuti vari kuda zvavo album irika tisumudze vaimbi vedu just $1 you get a good quality album. Mukoma John tibatisei kuti pa masales muri kuzvigona sei? Muri kutengesa mega here kana kuti kukamani kwamakarekodha nawo ndo vari kudistributirai manzi yenyu? Pakutengesa pa music apa tiri kutoita zvekutotengesa tega because atizorina vamwe vanhu vatinogona kuti ti asaine kuti vatitengesere. Munongoziva zvanyika yedu mazuva ano izvi, saka tinotongotengesa tega madhiski edu pari zvino. Rambai makatotsika ipapo kwamunenge muchienda kunoridza kumashows uko moyoenda makatakura zvinyu madhiski enyu muchizvitengesera mega, nekuti zvinhu zvacho zvakutoda kutokakata zvakasimba. Mukoma Robert Gatso akazotanza tiri kumhanya makarimwa mukoma. Saka kana uchiri kumhanya makarimwa ka haufaniri kuzotya magadhi zvakare. Zvakazonge zviri kubatwa namukoma papa paradzai Messi hanzi kumhanya makarimwa wakuzotya magadhi sei? Zvinenge zvakada kungofanana naye kaka. Aiwa ndizvozvo, rambai makadaro, keep going. Nekuti distribution yachona futi mazana yakunetsa, dzimwe dzenguva pamwe unogona kunzi hakuna masales iko zvinhu zvakatengwa hapana mari yaunopuwa. Saka aiwa rambai muchipusha makadaro. Mungade kutora mukana uno here kana mune few people vamungade kuchingamidza? Kwazisai hama neshamwari mukati menguva dzino. Ndoda kukwazisa hama dzangu dzakambodzidza pakapota muHugo High School nevachiripo vese nehama dzangu chaidzo neshamwari, chingoti makadini zvenyu, Mwari vakuropafadzei. Tiri kuita hedu basa raMwari. Anova ndiye muvambi nemukwanisiri wekutenda kwedu. Kune vakateerera vese vakwaziswa, aiwa neniwo ndinokukwazisai zvakare mushamarari wenyu. Kaga zvakanaka kukwazisana izvi. Mafarari infectious. Haukwazise munhu wakatsamwa ba, unokwazisa munhu uchisekerera kuti yasekererewo zvova zvaratidza kuti aiwa zvaita. Ndanga ndakanganwa kuti ndibvunze zvimwe zvinhu zvakakosha zvatingada kuziva kana kuti vateereri zvavangada kuti vazive. Kanjani pamashows apa zvakamira sei? Muri kuita here malive shows? Mukutenderera here beat muHarare imomo kana kuti dzimwe nzvimbo dzakatenderedza? Zvakakumirirai sei papapa? Hongu mashows tiri kutofamba nawo izvi. So far tiri kungopinda muno muHarare kuti tione kuti patangowana venue chete takutorova mashows na Mr. Kumene ndo tinonyanya kudyidzana nawo chaizvo. Tiri kutoenda kuNorton tine show ipapo, saka chinenge chakatokala chaizvo ipapo. Aiwa tinozvitenda rambai makadaro, nekutoti ndo zvinotoita kuti musimuke muzikanwe. Nekuti ukati waburitsa debut album urimi mutsva hapana kutendereka vanhu vachikuona, saka publicity yachona inonetsa, mhanzi dzikatadza kuzonyatsosumuka futi maradio station. Saka hapana zvazvinenge zvaita se zvabatsira, saka munoda kutoramba muchitosumuka kutokunya chako kuti zvifambe. Well done murambe makadaro. Mozoti muna mukoma Lucky Kumene anzi muri sei namafaro.
anofunga asi kutomboziva kuti ndakakubatawo kuti tipinde pachirongwa panapo mutozomubatisa kuti nhasi ndandiri pahuchi pasina nyuchi namukoma Mafaro. Right mukoma John, tinoda kusvika pakupedzisira ka soko kuva fans nevatereri ameno kana mune masoko mairi kune vari kufarira mhanzi dzenyu. Kumafanzi angu ndinoti aiwa ndinokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa tichiti aiwa vese vari kunditsigira rambai muchinditsigira Mwari vekudenga ngavakuitirei zvakanaka tirambe tiri tose tichibatirana pakurumbidza Mwari ndichitenda zvekare kuti nziyo dzedu dzichashandura upenyu hwemumwe munhu sezvo iri gospel music. Ndichingotenda futi zvene WhatsApp group fans vari kumiramira kunyangwe pakuvhota pakutivhoterawo music yedu kumaredhiyo kuti irire. Tinongotenda zvakadero tichingoti aiwa Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Muri yeZimbabwe kune vari kutibata takuda kusvika kwakupedzisa chirongwa. Ndina mukoma John munoda wavha gospel artist pachirongwa huchi pasina nyuchi munopuwa neni wenyu DJ Mafaro southeast of England kana Lanzo southeast of London zvese zviri kusoutheast ka saka southeast of England southeast of London kana takutaura zvedu tiri mucapital city aiwa isusu ndo macho isusu ka capital city CBD chemo totoita kufamba netsoka kaka saka ndo satinoita zvedu musi wechishanu wega Mwari atitendera tinenge tiri kuunza muimbi live tichikurukura navo muchinzwa kwavari kubva nekwavari kuenda. Mukoma John ka musati masimuka musati maoneka vatereri kana ndisati ndati muoneka vatereri ndiri kuda kukumbira kuti mungondiitirawo anything chamungade kundiitirawo chekuti ndizopota ndichishandisa pachirongwa changu panapa. Ameno ndakujumaika ameno imi muri artist ka imi munogara zvakangoya musoromo. Ameno itai tunhu twenyitone. Ini ndinonzi John munoda wafa makaterera ku Zimnet Radio yo number 1 internet radio na DJ Mafaro nakidzwai nemimanzi zvirongwa zvakasiyana uye dzidziso ivaine kuterera kwakanaka. Amuchiona kando kunonzi kugona uko hanzi chakanyanyisa chiri kupisa saka chikuda kutodirwa mvura kana kuti chikuda kubatwa nedish towel. Andaziziva kutoti nyangwe ndakujuma izvangu ka asi mune something chete mandigonera mukoma regerai ndichitora kamukana uno kukumbirai manje ndakuchikumbirai kuti muchioneka vatereri nevatsigiri vangadai vakaterera Mwari akuitirei zvakanaka. Inguva yenyu onekai vatereri mukoma John. Pakupedzisira ndinoda kutendai vatereri nekuzvipa nguva yenyu kuti muteerere hurukuro yedu iyi. Ndichiti aiwa Mwari vakuitirei zvakanaka pamichato, pamashows, pamaparties nepane api zvawo mafunctions makasununguka kutidana. Tinowanikwa panhamba dzinoti +263 772 599 303 kana +263 712 137 267. Ndichadzokorodza dzekutanga +263 772 599 303 kana +263 712 137 267. Mwari wekudenga vakuropafadzei chisarai zvakanaka. Bye bye. Wenyu anokuoneka ine mufaro John munoda wafa. Maita chose mukoma John nemukana wekuti nditaure nemi. Mwari akuitirei zvakanaka. Toramba tichisumudzana Mafaro inini namba yangu haichinje, contact dzangu hadzichinje, kwese kwatinobatana ikoko muna Facebook kuna WhatsApp zvese ikoko ngatirambe tiri in touch kuitira kuti tirambe tichipushana kaka mozongotipa go ahead kana madoda kuti manzi dzacho ti distribute tichiisa kana ma social networks
uku hatiite zvisina mvumo saka tinomirira green light vokamori kana mauda kuti mhanzi dziende pa YouTube mukangoti Mafaro chindikandira mhanzi dziye pa YouTube ayo watobva takanda ndo zvatinoita isusu takabva takarayirwa hatitore mhanzi dzevando tichisa pa YouTube zvisina mvumo muri yeZimbabwe album ndi dzivirire rine 9 tracks tarova dzimbo 6 takuchitora kechi 6 kuti tiperekedze mukoma John naika 2 ndo dzatisina kukwanisa kurova dzikanoti dzokerai na munondisirei ndo dzatisina kukwanisa kuti dzipinde pachirongwa asi album rine 9 tracks saka kambokati akuperekedza mukoma John nako kanonzi ndichamurumbidza nguva dzese mukunaka kwezvinhu mukushata kwezvinhu mukuomerwa amene kuti zvinenge zvaita zvokuita sei asi zviro masimba ose ndinoramba ndichimurumbidza nekuti ndiye wakandisika wakasika denga nepasi nekuzara kwaro kwese zvinhu zvese zviri panyika pano ndo wakasika uyezve chinhu chinonzi rufu mutemo wavo kana uchinge wauya hapana kutiza saka ndichavarumbidza nguva dzese itirwe zvakanaka nekambo ikaka karubva kuna mukoma John mukoma John munoda wafa ende futi imi zvakaomba kamba kanonzi ndichamurumbidza.
nekusingaperi ndichagara nababa mazuva namazuva ndichimurumbidza nekusinga baba Jehovah ndiko kambo kanonzi ndichamurumbidza kubva paalbum ndidzivirirei, kambo kataperekedzana kumukoma John munoda wavha. Ndinodaira kuti muri Zimbabwe maitirwa zvakanaka nekukurukura kwandiri kuita navo, vandandiri kufamba navo paFacebook live apa ndambokutizai mbichana ndatirega ndimboconcentrata nomustudio munomu nekuti hamuzoda kuona takumhanya takutsvaka kana network ichinge yadonha saka ndambokunzengai asi I'm back nekuti zvekuZimbabwe tapedzerana nazo. Show muchange muri kuzoibata in full papodcast pedu, mukapinda pa www.zimnetradio.com munoiwana ipapo, uyezve tichange tizoposta pa YouTube zvakare. Mukoma Campion Zvega, mukoma Brian Masaure, mukoma Luwingara mukoma Luwingara vasi kuda kuya pachirongwa mufunge zvenyu. I've been trying to get hold of him aregerai ndigoona manje nini handinete manje mukoma Luwi imimi manje aya handimbokusiyai, ndichakubata chete samtoko zviri seiko kaka tinokuchingamidzai pachirongwa. Saka muri Zimbabwe zvakuitika panapa kati akupinda pa second segment yechirongwa top of the hour pana 3 o'clock ndo pataita kupedza chirongwa. Tairi panapa manje ndiye kuti ndaona kuti hazvina kunyasoita musha, zvina kuita order yakanaka kuti ndidambudzire panzira. Album yamukoma John Mutoko ine 9 tracks, inzoenda kuti John Mutoko, mukoma John munoda wavha ine 9 tracks, saka ndakwanisa kurova 7, saka ndaona kuti zviite zvakanaka karega ndingopedzesa the other 2 nekuti chirongwa chawo choka ndichavo. Mukoma Luwingara vari kuseka kuroku, mirai zvenyu muone iwa manje ndoda kutoita nawo 3 hours kubvira chitanga nekuti hatitomboridza kana dzimbo dzavo dzimwe chete. Ndine business asandapedzerana navo ivavava
saka zvakuitika kamhuri yezimbabwe ndangotiregerai ndibva ndangopedzesa mbiri dzacho dzasara paalbum dzatisina kukwanisa kufitira muchirongwa pana ndiri kutaura namukoma John Muroda Wafa. Rega nditore kamba kanonzi dzokerai kubva paalbum ndidzivirirei. Ndiye muimbo watanga tiinaye kubva paMonaville Mavondero muZimbabwe, kamba kanonzi dzokerai. Amene kuti muda kunzi mudzokere kupi? Album racho itsva latest debut album richiri kupisa hanzi chakanyanyisa, chiri kutoda kubatwa neDish Towel kana kudira mvura. Makadiniko pamushikashika, makadiniko kumakombi uko ndiro kuchingamidzai pachirongo. Brand new releases. Mafaro. Nongadora. Zvinoitika muso Friday chete, muso Fridays pa Who Chest pasina New Chest. Shuga pa shuga, kesto pa zvese. Chakaherereka. Vagomana imi mugoma reason. Pa Ozapa. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Thank you so much for tuning in. Zvagare. Brand new release. Ukauya soko pa Good Friday kudai izi vachauya kaniwe chawanikwa uri papiko mukoma kanjanda zviri seko papombi pa Portsmouth apa. Mkuru wangu yeye, thank you so much for choosing Zimnet Radio. That's what
Mafaro nhasi haana kuparidza, ndaparidza kubudikidza nomumanzi. Ndawanikidzwa uri kusmall house amene zvako. Kuti unotiza here kuti ndakudzokera kumba kwangu, ndakudzokera mirai muzondiwana ndakumba kwangu. Pasina nyuchi, no honey, no bees, no bees, no honey. Kumbonoka zvedu kufara nevanoda kufara nawo zvedu musi Friday kumbo distress. Ekaka. Kesto pazvese uchipa uchi shuga pashuga. Vachawana muripi muri momukufeva vana baba imi Jesu ari kuya vachawana muripi muri momukutafa vasikana imi Jesu ari kuya. Mr. Alan Gibson, thank you so much for choosing Zimnet Radio. I'm not in the mood of working today. I'm on air. I'm live on air. Thank you so much. I'll see you at work. I'll see you at work next week. Eh? I have to relax. You know, I can't be working all the time. You know, no. Thank you so much, Big Bossy, for choosing Zimnet Radio. Thank you so much. Sponsor rangu graft iroriri. And battle live on Facebook. Ndo patiri zweni papa ruda ufamba nemshamarari wa live. Dzokera panzvimbo dzenyu, Jesu ari kuuya mufunge zvenyu. Parauya soko pa Good Friday kudaizi. Pero kuti unowanikwa uri papi. Aini ndinowanikwa ndiri panzvimbo. Kuti tichikuita round off dzana ndisina kukwanisa kurova, tibva tazopinda mune zvimwe kubva kuna mukoma John munoda wafa. Artist wedu watanga tinaye Sondorino watakurukura naye. Ndokachaita kambo kekupedzisira kubva paalbum iyoyi inonzi Ndidzivirei, kambo kanonzi Munondisiyirei. Kumbira isho masimba ose kuti anzi musandisiye. Baba muzita raJesu, mazvita imi Mwari, chiri kupisa chakanyanyiza. tiratidza neshoko renyu imi Mwari mubhuku yaMatthew chapter 7 verse number 22 to 23 kuti tinogona kudzinga madhimoni tigoprofita Mwari, asi imi Mwari musingatizivi. Iyi dzidziso yenyu kwatiri isu kuti tive vanofamba zvakarurama. Mushoko renyu Mwari munotiratidza kubhuku ya2 Corinthians chapter 5 verse number 17 kuti kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva. Mazvita baba wenyasha. Mushoko renyu kubhuku yaVaroma chapter 8 verse number 1 munotiratidza Mwari wemasimba ose kuti kana tava muna Kristu tava chisikwa zvitsva, hatisina kupomerwa mhosva kana tava kufamba muzvokwadi yenyu Mwari. Tibatsirei Mwari kuti tifambe muzvokwadi yenyu Jesu, tisazozvidemba pazuva rekutongwa Mwari. Tifambe muzvokwadi yenyu Mwari. Chakakosha kuva neassurance yesalvation nekuumba ukama nemi Mwari. Tofamba muzvokwadi yenyu Jesu.
pazuva rekupedzisira mazita edu awanikwe mubhuku yeupenyu. Satani chandisingadi baba kunoparadzwa pamwe na Satani kunoparadzwa pamwe na Satani aiwa ndaramba baba ndiuse munonisire nguva yekugadzirisa ndiyo ufunge zvako uchikurarama kudai izvi taikona kuti wazotorwa uzotaiwa chimondidzosa indinogadziriza pane zvimwe zvisina reverse kona kuzoita zvinhu zvokuti Mwari vakusiye asi ndinozwa kuti havambotisiye ziso ravo rinenge riine sunguva dzese dzese emvura papi papi ungaende kupi nekupi ziso raisho masimba ose rinenge rakakutarira chikomana John munoda wafa watanga tinaye pachirongwa nhasi live and clear from Monaville Mavondero muMarare zvafamba zvakanaka album ravo rine 7 tracks 9 tracks saka tangoti aiwa rega tirove dzese chirongwa ndechavo ichi tikasanhai zviri seiko paSouth Africa ndinokuchingamidzai pachirongwa ndinokuchingamidzai pachirongwa uchipasina nyuchi na mkoma mafaro uchipasina nyuchi na mkoma mafaro padura renziyo ndanandra chanza ndanandra munwe ndinokuchingamidzai vatereri ndini wenyu makingwazi
nenjanje express chechi yepanze aizare makatirira kuchirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro payo number 1 station Zimnet Radio Uchest. Ndava ndangopinda paalbum yake itsvaitsva ngomana wacho Maki Ngwazi nenjanje express anzi chechi yepanze aizare Mugoma Chiwai, Mugoma Gabi, say thank you so much for choosing Zimnet Radio. Pambukaruka paalbum itsvaitsva iri kupisa moto ngoma achakanyanyisa kupisa hanzi tombo kudzosera mbiri Maki Ngwazi nenjanje express chechi yepanze kuda nomubudiriro mavakomana ime katidzosere mbiri kuna isho mazimba ose Brand new release. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Brand new releases with Mafaro. Favor itsitsi dzamwari dai unga uri huku pakarorwa sisi Beveni amai Beveni dai wakaitwa shuga wakaisikwa shuga netusalt netumaspice uri huku adzaikuona kuti vana varohwa nenhamo woda kutengesa udangwe
kutengesa mudziyo nekuti warohwa nenhamo zvakafanana nekuti utiza nyoka asi uchipinda kumwena kwayo. Koma Nomo Kingston zviri sei kutenda Express. Thank you so much. Thank you. Vari mucapital city muHarare. Tinoita zvedu pahuchi pasina nyuchi musi Friday dziri kupisa dzacho. Kambaka kari kubva paalbum yakanzi Gudo Muriwo, nhamo inokudyisa zvausingade. Chechi yepanza izare Makingwazi nevakomana Njanja Express kubuda nomubudiriromo. Boys dzangu idzodzi, boys dzangu. Chipendwe na umanya inyanja dza Mwari mangani mandimba ari kutsungaira kutema kutamba na mare inyanja dza Mwari mangani mabhosuwero akatisiya panyika kutema kudana chikoro inyanja dza Mwari mangani mainjiniya akatisiya panyika kunana chikoro inyanja dza Mwari mangani madhokotera akatisiya panyika. A brand new release. Muchato upendwe naro nako inyanja dza Mwari zvingani zvikuru nyenje zviri kupinda mumambure. Muchato upendwe naro nako inyanja dza Mwari zvingani zvikuru nyenye zviri kupinda mumambure. Nyasha dza Mwari michato haipindwe nerunako ingaonesa na mafaro takapinda wani. Kana mudzimba macho titorimo wani. Asi titarisoone akomana imi. Nyasha dzedenga kanidzi. Uwate Mwari neutawana sitendi isingazokwanwa nekanzuru. Ukagona kubira nguva uwate Mwari neutawana sitendi isingazokwanwa nekanzuru. Ukagona kubira nguva uwate Mwari neutawana mukadzi asinganyime hama zvemusha. Ukagona kubira nguva uwate Mwari neutawana pfuma isinene musasiye vamwe. Vakomana vekunjanja umwasi vari bhesi vamubudiriro moenjanja Express yanzi chechi yepanze haizare. Second album ravo rinonzi Gudo Muriwo, nhamo inokudyisa zvausingade. Zvakana uri desperate wakarohwa nedesperate unongoti chauya chau. Hanzi mukoma Isau wakatengesa udangwe nekukara dhishi resupu. Asi supu yacho ichingopera wanga watokanganwa yabva yapera ipapo. Saka zvimwe zvachona akainyasha dza Mwari unoda kudzosera mbiri nguva dzese kuna Isho Masimba Ose. Soja achipindwi neumonya. Kana mana Skinny Bondo vanopinda vote. Ifarire album rine 6 tracks album rakanzi Gudo Muriwo. Masondari kuteera ndinenge ndikubatana nawo mukoma Makingwazi. Tenzi titungamirei parwendo zvatafunga kufamba uru rwendo isu tinoda tifambe namweya mutsvene. Mimosa music to the world. Makadi muri Zimbabwe, makadi vatereri zita rangu ndoitwa Chief Tatenda Pinjisi kana kuti Spana Boy. Makaterera to your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Enjoy.
ikaka ndabva ndapinda paalbum ravo rakanzi mbiri. aiwa ndingataure zizvo vana mina ndezokubatisa album racho chief tatenda pinjizi ikaka kambokawo kanetsa kanonzi saina asi ndatirega nditore kanonzi mweya wangu. Rova dzakangonangana nechitendero nazi zvatakatarisana neeaster kudai izvi good friday kanonzi mweya wangu. Album rinonzi rumbidzo kumuridzi vane chikwata chinonzi Holy Superstars. Video kwakatsukunya kumusha kwamutoko uko makadiko matoko makadiko ngatifambe nako kambo kacho mweya wangu. Zimnet Radio, the people's choice.
mwana neremwe ya muchene sheti tungamirire inongoti muzita la baba nere mwana kumwana neremwe ya muchene sheti tungamirire tairo angoma fata nyama tairo angoma fata nyama mweya ujibarara mweya ujibarara saka mwari baba ishe simuzayo mweya waneta saka mwari baba ishe simuzayo mweya waneta ndaiona nherera iyo baba yachema iri kudarara muvedenga muibasiri ndaiona nherera iyo baba yachema iri kudarara muvedenga muibasiri neshirikadzi iyo baba yakwadama iri kungonamata wedenga muiuri kambo kanonzi rumbidzo kambo kanonzi mweya wangu kubva pamurumbidzo kumuridzi chifi tatenda pinjizi neholy superstars album rine kambo kanetsa kanonzi saina ndatega ndimbotora kanonzi mweya wangu kufadza nyama mweya uchiparara rakatakura 6 tracks rine dvd zvakare album racho iroriri vavanzi vakandowanonge vachizviti dj sugar mukanzwa pandinotanga chirongwa payapa ivava vacho ndivava vacho kubuda nekubhuka kwakahwa kwamutoko kwakatsukunya uko kune vangazoda kuwedzera kuziva izi young brother kuna mukoma howard pinjizi vakangoteedzana kudaro tatenda chief pinjizi chibuda nepasuper cream studios pagreencroft apo vakananga kuwe unonzi chikoko pawestgate anoita zvekubika ega manzi acho achimaster nekuproducer zvese nekumixa ipapo ane number of artists dzaaproducer ipapa pakati aiwaka why not rega ndimbozvibikira poto yangu tione wakanga ari kundibatisa akati mukoma mafaro very soon second album riri kuuya vari kutibata thank you so much huchi pasina nyuchi studios namafaro ndikatimodzo zviri kuteera Zimnet Radio yatipengesa zvonene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kwose vakomana veng'ombe ng'ombe dzotodla mumunda nemi vezimnet Radio zvimwe itai muchidire mvura. The only station that brings you pure entertainment. Pure entertainment. Zimnet Radio. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. musazorega munda achidyiwa nemombe takirwa nezimnet radio kufamba nemabrenda kubatisa idziri kupisa pazimbabwe iramba kusakara senior lecturer mukoma Nicholas Zakaria Kamaboys album itsvaitsva inonzi takakomborerwa we are blessed kamba kanonzi mira pako haikona kuita zvisiri zvako kana kutorodzera zvevamwe famba nako senior lecturer mira pako chakanyanyisa kupisa chekuda kutodirwa mvura. A brand new release.
koma zviziriseiko zvako paplumstead apo. Thank you for choosing Zimnet Radio via Facebook Live. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Uchi pasina nyuchi. Mwedzi wendira zviri sei kupa Leicester. Long time. Thank you for tuning in via Facebook Live. Tilipo kwese. Bata pa website, bata pa www.zimnetradio. Mazibaba senior lecturer. Zimnet Radio. Unomboita nezveiko nayi wewe. Ukasvika pane vanhu vanokuziva kuti unopinda neipi. Chakanyanyisa chiri kupisa ichi. Brand new releases, Mofaro. Radita,
5 minutes to top of the hour. I'll be signing off. Kuita round of zedu kachirongwa chedu huchi pasina nyuchi tamu the last hour. Kutsambara chedu mabrenda da. Album ichaisha inonzi takakomborerwa 6 tracks watanga kushereketa zvakare simuta ndichingamidze mukoma Shadrack Mugede. Manje tichavaunza pachirongwa futi zviri seka mukoma wangu kumaraini kwenyiko koko. Kumokungurudza ngoma zedu huchesti pasina new chesti, kesto pazvese, shuga pashuga. Isu mapressure manager muso Friday. Tinobvumirwa chete kusanganisa mbanzi nebasa nekuti titori pagraft izvozvo. Chakaherereka. Ndiri kukuimbisa kuti mukoma Shadi Mugede ndichange ndikuzobatana navo tozoronga wouya pachirongwa nai. Kavanzo vasati vauya moziziva kuti vari kunetsa kubata. History yavo backstage kumakore akati vakamborowa kuorchestra mberi kwazvo. Vanoteerera history yomumanzi asi mazana vakuru vagospel music. Saka mukoma Shadi, let's diarize an appointment raiga. Release. Zvakafanana nomunhu anosvika papati ari get crash asina kumboinvitwa. Vanhu vanotongotanga kuti asataza ndiani ko anombozikanwa naniko panapa. Anoita nezveiko anobva kupika. Zviri kuimbwa panapa namukoma Nicholas Zakaria senior lecturer nevakomana Kiyama Boys. Pamitsvaitsva inonzi takakomborerwa 6 tracks kambo kanonzi mira pango chaipo. Ini ndikangosvika mukanguti Mafaro munobva mazoti aiwa ndio paZimnet Radio wehuchi pasina nyuchi ko iwe. Ano vamwe kutoti vakasvika pano vanhu vanonga kutongoti batai homwe kumana batai homwe. Vanenge ararana dzura. Kufara zvedu kamuri Zimbabwe atituka vanhu isusu kupombonoka zvedu musi Friday makadiko. Vari kumabasa senzera emhuri vari kudzimba aiwa ndozvozve paGood Friday kudai izvi. Ngatisimudzire vaimba veZimbabwe album unokwanisa kuriwana OG zvako padola chaipo padola.
ngatiregei kupinda mupirated music, titenge tisimudze vaimbi vezimbabwe. Tiri kupinda mutete mumozambique umu mune chikomana chinonzi Francis Paul John. Ichi chikomana ichi chakakukirira mubhindura, hadzongova Mafaro takazobva mubhindura mazuva emuramba tsvina ayaya. Mazuva his best mutete province, hanzi Zimnet Radio ndoibata imomo muimbi. Kandibasa album rake nonzi Zvenyika, zvikanzi aiwa chimboroverai vateereri mbichana. Kama kanonzi muhupenyu. Muriro wangu wendi zviri seiko papita bora apo. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Kama kanonzi upenyu, Francis Paul John kubuda nepatete Mozambique. Lined up for a show as well panapa. Kukuridza kwejongwe hazvitadzise zuva kubuda. Mukomo wangu ranga chironda zviri seiko apo pamusoro apo. Duze nekuCoventry kumusoro. Atibata zvawo live via Facebook.
pazvese shuga pashuga. Kana ngoma yakunakidza kudai ziya kuda kusvika The Last Kicks of a Dying Horse. Chikomana chinobuda nepaTete province paMozambique. Francis John Paul. Album inonzi zvenyika. Chakakurira mubhinduro sacho chikomana chacho. Muchamunzwa zvenyu pachirongo pana pamazuva anoteera iwayaya. Upenyu unoshanduka. Hanzi Zoni vaisona vairuka mabhanzi musoro vayaka ezinezwa kuruka iri kapeti kana kuti slagi yasunuka. Kushanduka kweupenyu kunozoshainira mumwe upenyu ndewamwari uyu. Taimbosenzesa vamwe zvino vakushandiswa ndiwo zvino zvakashanduka. Bata vari muGravesend umo vanonzi vachitekwe hanzaiwa zviri kufamba ndekwa mutoko saka vanobva kuTokyo. Ndiri sei sawira ziri sei shumba makadiko shumba. Kesto pazese shuga pashuga. Chiri kunyanya kupisa ichi chiri kuda kutodirwa mvura kana kubata nedish towel chiri kupisa. Kana pabve mafaro apa tiite zveback door toita fair. Back door kwete. Tiite chioko muhomwe pamafaro azviti azvigone. Takubatisa ichikomana chakurira mubhindura asi mazana chiri based muTete province kuMozambique. Arimo mudhayari muchange muri kumunzwa. Ndakabata album rake inonzi zvenyika pandatora kamba kanonzi muupenyu. Asinombodzikanwa kuti vamwe tichange tiri muno muDZ Studios takagara muno muizi makore ayo tichifudza mombe kumusha. Zvakangoshanduka nekuda kwaMwari.
watiri kurangarira mukati mewiki ino iyi patiri pagood friday nhasi vari kukwanisawo kuenda kumaservices egood friday. Endai nesvondo rese reeaster iri. Nguva yacho yakarorerwa mwanakomana waMwari. Kufira iwewe neinini tikacheneswa tikapuwa fresh page yekuti titange. Unozoparadzwa sezvakaita nyika nemvura panguva yano. Maita mukoma Frango ndozita raura unofamba naro basa Frango, asi nekuberekwa anonzi Francis Paul John Mutete Province Mozambique. Toita zokuita sei komusi Friday. Kanaka ndokachaita kambo kangu kekupedzesera mhuri yeZimbabwe mukati mezuva ranhasi. Latest album inonzi tinochema nawo chamu boroma ndi Orchestra Kings. Kama karanzi bata muroi. Bata vese via Facebook live ka ndiri kukumbira kuti muchiita login pa www.zimnetradio.com pa website chaipo. Kuti ndakuda kuti ndikutize ndiite prepare to hand over to the next DJ. Ekaka saka ndisikuda kuvhura hapo kuti muzoona zvandinoita kana ndichiita hand over. Saka very soon kune vese vandafamba nawo pa live Facebook page yangu naika. Thank you so much. Saka chiita tune in ku www.zimnetradio.com ku website chako very soon tinenge kuti bye bye pa Facebook hapo. Okay, hand over to the next DJ. Mamona chauche kuyeva kwemuroi bata kuyeva kwemuroi mamona chauche kuyeva kwemuroi bata kuyeva kwemuroi. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Nyuchi pasina nyuchi.
vadya munhu hanzi varoyi vari kudya vanhu kunge chingwa mazuva ano. Ndokupera kwenyika iri uku vakomana imi denga ratsamwa. Zvaitika panapa ndabatana namukoma Kemeso yevanfanirwa kunge vari kuteera inini chirongwa chavanoti welcome to our house musha wamari. Vakakiwa nefulu isingatomboita kutoti papa wangu achitoita kustaragura kutaura neni. Saka regerai ndichamboti fambei nemi zvenyu mbichana chete mbichana tinoda kusiyai mega. Kuti level racho pariri apa kapaka. Kesto pazvese tori kesto pazvese. Utamana dzibate muroi chamuboroma. Orchestra Kings. Sabati vano mvangeri mukuru vanondibata vanonzi maichaza makadiko ndepa Grave Center. Bata zao live on Facebook page. Zvakanaka izvi uchiterera manzwi uchiterera mushamarari wako uchibva muona kuti ari kuita seiko maiwe zvanga. Bata zao. Kwese ndokuchingamidzai. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Papa Obama yakanzi batai muroyi. Ndike papa ndoda kuti ndiite back to back ndibva ndatora kamwe kari kubva paAlbum yacho title track inonzi tinochema navo. Chamuboroma. One of the chimpetus. Yamashisha zviri seiko pa Scotland apo. Indakuona zviri seiko mune ndoro. Thank you so much for tuning in. Ndambura zvangu huchi kesto pazvese. Shuga pashuga. Kupombonoka nevanoda kupombonoka navo. Unozoziva kuti uri muperekedzi chete hauziri unouraya munhu. Mwari ndiye anotora upenyu hwomunhu. Muroyi uri muperekedzi muroyi. Obama tinochema nawo. Chikomana chinobuda nemuborodhero muchikomana chacho chamuboroma. Title track yachona yealbum racho rinonzi tinochema nawo. Ndichakubatirai kuti rine matracks mangani. Kuti ndiite kumusana back to back. A brand new release. Tinomumbira navo, pamunonyima
zvanoshandeso Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Nyuchi pasina nyuchi. Chirongwa chacho chinedzi tizorova zvakafanana ka toda kuti zvisiyane zvirongwa zvakasiyana madj akasiyana flavor yacho yakasiyana ini mubikiro wangu ndokuti ukadya sadza racho rakafanana neriye raibikirwa kuzvidhina bikirwa mugaba ini chema ndomabikirwa sadza rekuzvidhina mugaba ndoita kubikirwa pafoshoro kudai izvi so chirongwa chacho boda to boda mabhuku tuchizvanje tutafara atopinda mabhodha izvozvo Gushungo zviri seko Gushungo vari kutibata vari paZimbabwe apo Gushungo vandiri kutaura ndisekuru vangu Onesimus Matemadombo seko wasekuru wakabereka mai wangu. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Tatekeshera nenyika.
pamunonyima vamwe munonyima nesu, pamunoropafadza vamwe munoropafadza nesu. Vanoshaya tinochema nawo nekuti vari kushaya, vari kuwanawo tinokumbirawo kuti mupewo vari kushaya. Kama kana tinochema nawo ubva paAlbum tinochema nawo Chamboroma 8 tracks. Tinobuda nepaBorodera pa one of the Chimbetus. Tiri kumbokakatana, chikokakatana achauya zvake pachirongo. Munzwa masonda anoteera iwaya kana zvaita chete. Ndatirega ndimbofamba nemimbichana ndingada ndapedza pa top of the hour basi the next DJ is not well. Saka kondozo zverega timbofamba takadaro. Ka Friday, ka Good Friday. Kupombonoka zvinino vanoda kupombonoka navo. Panoti kufara apa nekudistressa. Musazorega mombe dzichidya mumunda neZimnet Radio. Kubva paAlbum yamukoma Betty Katz neorchestra maomba azvo. Kubva paAlbum Ruoko Rwashe. Pisa Album chiri kupisa dira mvura kana bata ndidish tower. A brand new release.
Hama zangu taungana pano kuperekedza hama yedu yarutanga zvino rwendo rusingadzokwi. Hama dzangu kana nguva yakwana hama dzangu kuungana kwatakaita pano harisi dambe kuperekedza hama yedu yatanga rwendo rusingadzokwi. Nguva kana yakwana hazvinei kuti uri mubhazi, uri mumotokari, uri pamusoro pendege, uri pai kana musikato nedza makagadzira here kunosangana naiye mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe, changamire wamachangamire, iye patezva kemusiki. Unenge uripi kana wodedzwa? Unenge wakagadzirira here kana wodedzwa? Nekuti iyo paungapedza zvasarire isu nesuwo tichaenda, zvasarire iwe newewo uchaenda, zvasarire ini neniwo tichaenda, zvasarire isu tose tichaenda. uchidzana kuti anotora munhu ndimwari, unogona kuisirwa nduru yegarwe mumvura muchikafu haufe, kuti mwari vanenge vasati vataura kuti nguva yakwana. Kune hama dzinenge dzaenda, ngatizochema tine tariro mukoma chido zviri sei mukoma chido. So much for tuning into Zimnet Radio. Tambo kari kubva paalbum ruoko rwashe mukoma Albert Guts Orchestra mambo azo vanobuda nepateni wadhapa vakomana kudabandimba village kumaundi Dididi Mount Darwin. Kana mukomana wacho iye anonzi Rufa uya anouya hazvina kuti uri papi, ngachita kusakura nekuzunza kutsvaira seri neseri. Hama dzangu ngatiyeuke kuti patigere ipo pano, patimire ipo pano, tiri ivhu kuivhu, nyama kunyama, mweya kumweya. Maita mukoma Albert Guts Orchestra mambo azo. Chimwe chikomana chiri kupinda mudariro chinonzi Obvious Mutani neSungano Express.
Anzi vana vese ka musambofa makavati varambane nekuti munonyara mangwana. Album yakanzi Sungura yerohwa nadance hall here vakomana tiripo. Gambo kanonzi vane vana vese. Vane mwana vese avarambane veukama munonyara mangwana. Vane mwana vese avarambane veukama munonyara mangwana. Vakagara vese avarambane vanatsanu munjimi munopusa. Vakagara vese avarambane vanatsanu munjimi munopusa. Rudo rwevaviri harupindirwe vadzokerana munonyara mangwana. Rudo rwevaviri harupindirwe vadzokerana munonyara mangwana. Greciano chapupu manyureni chapupu chedari. Ismail Kazembe Madara Madara. Kana munamitiswa anozama nepese kuti vakamubereka vamutambire. Kana munamitiswa anozama nepese kuti vakamubereka vamukashire. Kana azozvara ngachenjerere kuramba chingomitiswa nemunhu mumwe chete. Kana azozvara ngachenjerere kuramba chingopuhana nemunhu mumwe chete. Abba vakuimatanga asi dzimba zhinji zvizukuru zvavo zviwane pekuata. Abba kuimatanga asi dzimba zhinji zvizukuru zvavo zviwane pekuata. Vanosangana pavanotoresa mwana Petro. Vanosangana pavanotoresa mwana Petro. Votangana seiko ndipo pane nyaya. Mazuvano wasimba maive mwana kudarika paya pataiva tiri tese. Ende mazuvano wasimba maive mwana kudarika paya pataiva tiri tese. Ende mazuvano wasimba maive mwana kudarika paya pataiva tiri tese. You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Kufura paya pataiva tiri tese. Ende mazuvano wasimba maive mwana
vataiva tiri tese ende mazuano wasimba maive mwanangu kupfuura paya vataiva tiri tese Wanatsano ndive munonyara apanzanzadziri usadzokere kumurume iye anokurova munonyara vadzokera Mugoma clever chipururu zviri sese mwana wamai. Thank you so much. Zvari kudongorera nebagona zvake ndikukuona kavhura ziso 1 so kupombonoka zvedu kamuso Good Friday nai muri yeZimbabwe. Vanosangana kwavanonotora bhethi remwana ikokoko ndama mwana aende wasimba wera ani mamboti yawo chaenda kunoonana nomurume wakakurova vana vese havarambani kambo karubva kuna mukoma obvious mutare zvaunozoita neni ndinokudawo dambudziko urombo unoziva ndinokuda baba vaJohn asi hamenoso zvaunozoita neni ndinokudawo dambudziko urombo unoziva ndinokuda baba vemwana asi hamenoso zvaunozoita neni ndinokudawo dambudziko mupisa zviri sese mudhara wangu zviri semudhara wangu paswani leapo muuk momomo simbisa muri mudhara tiri pahuchi pasina nyuchi kupombonoka zvedu muse Friday muse Good Friday vasina kuenda kumabasa wadambodistresa zvavo ndo station yacho Zimnet Radio bara pa www.zimnetradio.com
kamba kanonzi vane vana vese havarambane vanogona kumboenda paseparation asi ana tsano ndimi munogona kuzonyara mangwana. Mana wamai wenyu mambomuti aiwa chisiyana naye muchinda uyu ozona ko ndeipi futi timori yezimbabwe nhambetambe inoregerwa ichanaka. Ndatenda zvangu zvikuru samufunge zenyu kuva nemi pachirongwa kuchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi. Ndatanga tese kubva pa12 midday kusvika panguva dzino. Ndazongopindawo zvangu mundima yevamwe nekuti ndati ndingakusiyei pananga ndiri ipapo ndakusiyai ipapapa. DJ vatanga tiri kufanira kunge tinawo is not well, saka apologies on behalf of the team. Vakarohwa nimwe flu yekuti havasi kukwanisa kanotombotaura mufunge zvenyu. Ndinoda kutenda nekutsigira kwamunoita nhepenyuro zvirongwa zvese zviripo. Igerai nditi kana pasina zvatibata next week tiri pano zvakare. I promise you kuti ndenge ndine female artist. Timozive kuti kunenge kune muimbi wechidzimai next week twatinenge tikufamba nawo. Tatanga chirongwa tikafamba namukoma John munoda wafa, vatafamba nawo gospel artist kubva kuMonaville kwavhondero kuZimbabwe. Tazongopedzesa chirongwa takongokwangurudzwa tangofambira nemamongoziva kuti ndo zvatinoita pahuchi pasina nyuchi, hanzi kesto pazvese, shuga pashuga. Chakaherereka chiri kunyanya kupisa ichi. Kudirwa mvura kana kubata nedish towel chiri kupisa. Zimbabwe, thank you so much. Ndatenda zvikuru. DJ Mafaro signing off. Mwari wenyasa kuitirei zvakanaka zvidhafu naika. Vandafamba nawo live on Facebook. Thank you so much. Munodadisa ndo zvatinoita zvedu musi Friday, kungofara kungopombonoka nevana veZimbabwe. Kavamwanga chingoti Mafaro kwakapfekere chikepu mumba, auzive here kuti patsika dzedu wapfekete mumba iwewe. Makuda kuona imimi, saka ndazobvisa heti manje wako ndichinyirunza une mhanza naito yauri kuvhara. Vakomana munana chakanaka, munana chakanaka. Zimbabwe, thank you so much. Muve neGood Friday yakanaka neEaster holiday. Ingorangarira kuti ndo mazuva mwanakomana akanga ari kutambudzwa. Akaita kuti iwe neinini tisununguke tive zvatiri zvinasi mufunge zvenyu. Thank you so much. See you next week, next Friday pauchi pasina nyuchi, asi zvirongwa zviripo zvakawanda panhepenyuro yenyu Zimnet Radio. Thank you so much. God bless you all. Ndatenda.